nyaya yekuti hamusi kuona vana muri kuitambirawo sei? Nyaya yekuti handisi kuona vana haisi kutombondifambira zvakanaka. My children, inini ndine mwana wangu akupinda grade 4 muna January. Ndakapedzisira kumuona achiri kucrash ari mugrade 0. He's 8 years old. Mumwe wacho is 10, the other one is 11. Vese vachiri vana vadiki, vese they are below 18. Saka zvinorwadza ende vana havana chekuita ne whatever zviri kuitika pakati pangu nababa vavo, nekuti ininiwo wacho anonzi muridzi wenyaya handisi kutombozivawo kuti chii chiri kuitika pakati pangu nababa vacho. So it's painful. Chamunofunga kuti chingaitwa nemasangano anorwira kodzero dzemadzimai pamwe nevana ndezvipi? Dai vanga vaine chavaikwanisa kuita, if they existed they would have helped, but they did not. They're just on the sidelines. Vamwe vanenge vachitozvifarirawo because madzimai matambudziko edu ndekuti tinoitirana godo, we don't support each other. Saka zvinonetsa. Unenge uine vanhu vanokusapota vanenge varipo. They might not have big names or whatever, but at the end of the day